Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kiptanka kupuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungo koroka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai video Ramaz Baba Shanduko ni vamwe vavo vebato re Blue Movement vaenda kunamo vachida kunochema mumwe wavo Hazvina Kupera Mushe vasangana zana Sabhuku uyo anga achivarambidza kupfeka regalia. Vaenda vakapfeka regalia avo ndofunga murungu ona madzibaba eshanduko varapo vakapfeka blue. Pane video yatakuratidzai Hazvina Kupera Mushe Sabhuku vaudzwa patauro yachinzi this regalia yakangofanana nemunhu ava kuzochema mumwe wake akapfeka hembe yekuchechi akapfeka hembe yeroma zvikanzi even mawindi anochema achifambisa makombi mumadhorobha muZimbabwe. Saka isusuwo vanhu Blue Movement we deserve kuchema mumwe wedu takapfeka regalia yedu vambozama kuramba Sabhuku muZimbabwe. Asi toti munhu zvavaudzwa Sabhuku ava muZimbabwe muamatiudzwawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tingava iri mhosva here kupfeka regalia yepolitical party yaunoda Panhamo muZimbabwe kana kuti vachema vana madzibaba echanduko vachiti vanga vabva kugweru vachienda kunochema shamwari yavo muZimbabwe. Another Blue Movement supporter skatrot mone video tingade kuwesta nguva yenyu mubva matiudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zvakanaka sana kufunga tiri vana venyu tese kusiyana mafungiro haisi mhosva. Mumwe anoda derere, mumwe anoda mupfushwa, asi tiri vana venyu handika. So ipapo ndaingokumbirisa kuti sevana venyu handika, uyo ari mumba uyu mwana wenyu, isusu wacho tiri kumuperekedza tiri vana venyu. Sabhuku taingouchikumbirawo kuti shwa sezvinongoitika pese kana ipindi kana kumba kwedu ndine mukoma wangu anoendeuza inini ndakatorisiya vakatouyawo last week ndakati kurambidze itai mucheme mumwe wenyu pfekai regalia yenyu ndomutemo woti kana muchipereka zvakafanana nemawindi munoona zvaanoita anouya nemotikari dzavo vachitawo zvavanoita handika vakarambidzwa zvakafanana nesu ikodzero yedu kuti tiperekedze mumwe nokuti zvodai tatotoshaika pano maitozobvunza Sabhuku kuti kuyi timu yake yaifamba nayo isina kana kumbouyawo pano. So ndesaka mationawo pano Sabhuku kutenda sorry Sabhuku ndikubate hapana chamunoregera imi muri baba muri vehurumende hamusi wepati hamusi wepolitical party. Ndimakaona vanhu vachitokuakuza ikatoenda mapurisa kana papesapu kana kutofonera vari kugurwe namba tinadzo tofonera ofisi incharge wasvike pano. Muno muZimbabwe inonzi a multi-party democratic nation. Kureva kuti munhu anogona kuita political party yaanoda asina munhu anomubvunza kuti waitirei. Inini ndina baba vangu but inini ndoita political party yangu yandoda. Baba vangu vane yavo havandibvunze because it's my right as long as ndasvika 18 years. Imi hamuna right, imi chero muri Sabhuku yekuti munondibvunza kuti wapfekerei blue mudunhu rino iri. Because izvi zvasiyana nevhu ramunoti wagara apa pandisina kukupa. But party mumwoyo munhu anosarudza zvaanoda. But ivhu ndo ramunotonga imi Sabhuku kuti apa hapagarwe kana ndisina kukupa, kwete political party. Muri traditional leader. Muri baba vedu tese. Munoziva problem yamakuita Sabhuku wangu ndeyekuti maakuchishandiswa semakomizani ezanu. Vakukurijusai value yenyu, vokumhanyisai. Ivo vacho vari kumhanyisai vanofanira kuva vachigwadama kwamuri imimi. Because ivhu iri nderema traditional leaders harisira ED.
but imimi zvino muri kushandiswa naED but hamuna chamuri kuwana muchishandiswa nemunhu ari uko asina power. Imi mune power hamuitwe zvemavhoti baba manzwa. ED anovhoterwa achibva achienda but imimi muri kana machamene ezano ayayi baba saka anovhoterwa pabana imi mamuvhoterwe munogara muripo ndezvedzinza but zvino makushandiswa zvisiri izvo. Ndiri kutaura zviri mubundiro remutemo weZimbabwe machamene ezano. What's chairman WeZanu anovhoterwa imi mamuvhoterwa enda unotomuudza zvekuti kuti ewe ndini but zvino muri kushandiswa semapolitical commies ndi muri kumhanyiswa muchinzidedza munounganidza vanhu motanga kuita slogan pamusangano waSabhuku. Hamutendero kuita slogan but muri kutoita slogan. ende makaona vakanzi vauya panapa vakapfeka maregalia avo hativarambidze because toda kubatsirana kuchema ugamba redu hembe dzekuchechi hembe zvakafanana nekuchechi Roma voyo akapfeka yeRoma weSalvation voyo akapfeka yeSalvation. sekuruka izvo zvimwe zvanhu ndiri kubva ndabva kugweru ndafamba neusiku ndakati rega ndinochemawo mumwe wangu wandaifamba naye anona so pachivanhu chedu nepakuitawo kwedu good ndofunga mangorona video iri muri Zimbabwe ma supporters the blue movement aramba akati aiwa avabvise regalia vakataura naSabhuku asi zvisinewo chakanaka ndechekuti Sabhuku azobvuma kuti vana madzibaba eshanduko pamwe chete nevamwe va blue movement vapfeke regalia yavo muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga this blue movement ibato it's a movement ichangobva kutanga iri kupushwa navaAmos Chibaya pamwe chete navaGift Stalo Siziva vari kuti they are paving a way for Nelson Chamisa muri Zimbabwe. So now they are doing meetings all over the country and then ndofunga takavaona zvakare kunhamo yaMo Blessing Ali they were there vakapfeka their blue t-shirts nemashirts avo zvakare kuna ku memorial service a former Mabhuku pastor an activist weCCC vange variko vana madzibaba eshanduko vakapfeka their blue attire. It's a movement iri kusimuka day by day. They are saying kuti they want to destroy Emerson. They are saying kuti they are paving a way for Nelson Chamisa. So Chamisa wasitataura pamusoro this movement. Madzibaba eshanduko ndofunga vakabva vachimirana Nelson Chamisa kubva achiri kuMDC kusvika former CCC and now ku blue movement uku madzibaba eshanduko variko and he's saying kuti vanomira naChamisa. Ndofunga he is a huge supporter waChamisa zvekuti akasvika pakuzopainta imba yavo blue, ruzeva rwavo vasvika pakupainta blue in support of Nelson Chamisa muri Zimbabwe. Ndonyaya tatavigira muzvara nhasi tudzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.